Kusakana kwatiri kuita zvekare pano paHatare 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru. Zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kuhama neshamwari nekuburikidza kulike kwaunenge wangoita. Inini saHatare nchange ndichikasika kumhanya news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nyaya ndinokubatirei muzuva ranhasi. First update yedu inyaya yaDaniel Chauke. Daniel Chauke ndakamborekodha video rake kumashure kuti chiti akasungirwa murder plus cases rape case. Zvisinei nyaya Daniel, vanhu vaindibvunza kuti nhai Hatare, Daniel wemacases ekuwanda uya akazotongwa sei? Ini saHatare ndinomhanya nema-updates andinonoki kukuzivisai. Daniel akapiwa 133 years mujeri. Iye akapinda aine 62 years mujeri. Ndinokumbura kuti jaji nyaya iyi kuti Daniel anodeserva izvi here, asi ndo mutongerwo waakaitwa Daniel. Next update takupinda munyaya yaCooksman. Aiwa, I hope vazhinji vanoziva mukomana uyu akaremixa song yekuti toubvunza mubvunzo kumatenga kuna Samatenga. So anzani Cooksman apindira mastreets yesocial media achitaura nyaya yavaSewick neUchivhayo neview rakewo muonero waari kuzviita. So zvandichaita ndichakuisirai video raCooksman. Wapedza kuona video raCooksman wotaura zvaunofunga kuti unozvionawo sei nemashoko aataura pamusoro pavaChivhayo kutengera kwavari kuita vanhu mota. Ndikuona vanhu mastreets esocial media macomment section even ndakaposta video ndichiti kuti Mai Chisamba vatengerwa mota, sezvo variwo vakatengerwa mota nezuro ndakarekodha video. Vanhu vanotanga kutaura kuti iyo mari yavaChivhayo inombopera here, iri kudii kumbopiwawo nherera, but ivo vakataura kuti mari yangu handiudzirwe zvekushandisa nemunhu. Inini saHatare ndichange ndichikuzivisai news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndatichisvikai 100,000 subscribers before the year end, kuitira kuti usazosarire news updates ari kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvandakuita munguva inoi ndakukusiyai muchiona video raCooksman. Wapedza woshare this video kuhama neshamwari. Udzanai hama neshamwari kuti Hatare 263 aita zvekubatsira vanhu nema-updates. Ndichange ndichimhanya nawo. Ndatiwe nevideo. Varanda veZimbabwe makadii? Zita rangu ndonzi Cooksman. Ndokumbirawo mutisire shoko iri kuna Wick neUchivhayo, mutungamiri wenyika President Emmerson Dambudzo Mnangagwa nekuZANU-PF. Inini handisapoti ZANU-PF, asi handisi kufara, ende nhasi ndoda kutaura ndakamirira vatsigiri veZANU-PF. Handisi kufara maererano nenyaya yekupa vanhu mota kuri kuita Wick neUchivhayo. The reason why ndainvolva president uye ZANU-PF inyaya yekuti Wick Neo pane rimwe video akabuda achitaura kuti zvese zvaari kuita kupa vanhu mota nemari ari kuzviita achirepresenta ZANU-PF. Saka ina handisi kufara. Nyaya iri kundirwadza ndeyekuti muri kupa vanhu mota vaChivhayo, vanhu vagara vane upenyu hwakatonaka nechekare, vazhinji vacho vanokwanisa kutozvitengera mota. Takakuonai paya makanga muchiofa kuda kubatsira Thomas Mapfumo. I don't think Thomas Mapfumo munhu anganzi anotambura mudhara vedu vaya. Handiti tiri kukuonai muri kupa vanhu vakafanana nana Mai Charamba, vana Mai Chisamba, vanani vanhu vakawanda. Vanhu vese vamuri kupa mota havasi vanhu vanganzi vanotambura, vanhu vanowana, endi vanhu vagara vatori nedzimotokari. Muchiita izvi tine vanhu vakawanda vanotsigira ZANU-PF kumaruzevha vari kutambura, vazhinji vari kurara nenzara, vamwe vane vana vavasingakwanisi kubhadharira school fees. Maresettlements emuZimbabwe mazhinji ane masupporters eZANU-PF. Nzvimbo idzodzidzi hadzina zvipatara, zhinji dzacho hadzina zvikoro, hadzina maroads, right? Saka munondiudza here imi kuti makagara pasi mukafunga mukaona kuti izvi zvamuri kuita ndo best solution yekubatsira vana veZimbabwe, kana nditi masupporters eZANU-PF? Mwoyo yenyu hairwadzi here? Mune zviuru nezviuru, mamiriyoni nemamiriyoni emasupporters. Munogara muchititaura kuti ZANU-PF ndo ine majority. Mota 1 inoita kana 100,000 USD yamuri kupa munhu 1 agara neupenyu hwakanaka. Inokwanisa kubhadharira vana vanoenda kusekondari from form 1 to form 6.
100 fees kubva form 1 kusvika apedze form 6. Munhu wamapa muri kupa munhu 1 mota inokosta nearly 100,000. Same mota iyoyo dai maitora mari iyoyo kana kuti dai maiitengesa, motora mari iyoyo mobhadharira vana 100 kuti vapedze vatange. Handisi kuti mubhadhare vana veopposition, vezanu PF, kuti vakwanise kudzidza kubva form 1 kusvika form 6, kana kuti mobhadharira vana 200 kana 300 kuti vakwanise kudzidza kubva grade 1 kusvika grade 7. Zvakaoma here izvozvo? Mota 1 yamuri kupa munhu 1 kumaresettlements uko inokwanisa kuvaka mabloko, mukaidentifya zvikoro zvine vana kana kuti vanhu vari kudzidzira muzvidzimba zvine huswa kana kuti vachigara pamatombo. Munokwanisa kuvaka mabloko nemota 1 iyoyo yamuri kupa munhu 1 inokwanisa kuvaka mabloko anodarika 10. As I am speaking right now, kumaruzevha mazhinji vanhu vanofamba more than 20 km, more than 30 km kuenda kuzvikoro nekuzvipatara. Kumaruzevha ikoko ndo kune vanhu vanosapota ZANU PF. Matadza here kufunga izvezvi kumamisha, kumabhesi emapurisa ekumamisha hakuna kana mota, vanhu vanofamba netsoka kunotora musungwa, vanohaika nemusungwa. Madii henyu matora mari iyoyo, mota 1 yamuri kupa maicharamba kana kuti yamuri kupa whoever wamapa. Motora mota iyoyo motenga maHonda Fit yenyu kana kuti 10 moisa pamabhesi emapurisa, voona chekufambisa vachifambira nyaya dzinenge dzichinetsa mumaraini. Matadza here kufunga vamwe vangati haudziri munhu zvokuita nema. Tinokuudzai nekuti misoro yenyu yakazara mvura, hamufungi. A political party that has been leading Zimbabwe for 40 plus years. You flex nekupa vanhu mota, munhu 1 mota ine value inogona kuti mari iyo ikatorwa inokwanisa kubatsira mazana nemazana evanhu. Saka what are you doing? What are you doing, Mr. President? You watch these things happening. Munhu achishamisira nokuti ari kuita as ari kubatsira vanhu. Muripo Mr. Mnangagwa, makatarisa zvinhu zvichiitika. Chii chinokutadzaiwo kufunga kuti no, ndine vanhu vanobhelieve mandiri? There are a lot of people who support ZANU PF wholeheartedly. Isusu veopposition hatina basa, makagara mazviratidza kuti hatina basa. Ko venyu ava madiwo mavaitira something, madii mavaonawo, madii mavanzwirawo tsitsi. Vanhu vazhinji izvezvi kumusha havana kana chokuita. Izvezvi mvura haina kunaya, kune nzara. Mota 1 iyoyo tikukupai maideas aya, zvakwa muri kumashandisa kana musingadi kumashandisa munorega. You can build community gardens. Land iriko yakati tekeshe kumusha, modrilla borehole, power that ningiri with solars. Let people farm. Mumwe nomwe allocatwa chiportion chake chekurima macarrots, madomasi, mavegetables. Community gardens 10 in each constituency. Inochinja upenyu hwevanhu. Right now togona titori neshortage yezvimwe zvinhu, madomasi chichichi, vanhu vanotadza kurima nei. Mari iripo, muri kutora mari iyo mutenga mota mopa munhu 1 agara ane motakari. Ina handisi kufara. Handisi kufara zvachose. Handisi kufara Mr. Mnangagwa, ZANU PF na Wikineu. You can do better. You can do better than this. Chikumbiro ichi handisi kudimanda, asi ndakutokumbirawo kuti pamuchaitira vamunoitirawo, fungaiwo masupporters enyu, fungaiwo vanotambura vanokutsigirai. Aiwa, musaita zvinhu zvakadaro, musaita zvinhu zvakadaro. Ndinovimba kuti kana video ikasvika kwamuri muchachinja maitire enyu. Tikuda kunzwa kuti Wikineu abhadharira school fees vana 100 vachakwanisa kudzidza kubva kuprimary kusvika kusekondari, kana kuti vachakwanisa kudzidza kubva form 1 kusvika form 6. Tikuda kunzwa kuti Wikineu avakisa clinic kwakati. Tikuda kunzwa kuti Wikineu atengera mota kuti dziende, nekuti I don't get it. Even if mukati haudziri muzvokuita, tiri kukuudzai nekuti at least
zvandiri kuzama kusaijesa zvino make sense than what you are already doing. Tiripo pakuonesana nekuvhurana njere sevana veZimbabwe. Hatina kupuwa zvipo zvekufunga tose. Mumwe unogona ane mari yaakawana hake nenzira dzaakaiwana asi njere asina. Saka chinhu chine chakakosha kuti tipote tichionesana kuti aiwa apa dai madai, apa dai madai. Nekuti at the end of the day ivavo vashoma munenge mabatsira vekuzani ivavo, nyika yedu inoita zvakanaka. Pakuti mangwana munozofamba muchinyepera vanhu kuti masanctions ndo ari kuita kuti mutambure. Imi muchikwanisa henyu kupa vanhu mota. Hazvifani kudaro. Hazvifani kudaro. Ndatenda ndinoimba vana veZimbabwe muchasvitsa shoko iri kwarinofanira kusvika. Ini ndazvitaura pachena, handityi, handinyari nokuti ndinovimba kuti mashoko andiri kutaura haana kushata. Ndatenda hangu.